vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti inini ndinodanana nevakadzi vevanhu, but mukoma izvi zvandava kuita nawo handisisina kana control. Kumashure uko ndainge ndimbori necontrol, apa nawo ndatova nemubobobo, saka ndakazotangawo kuita izvi zvekuboba vakadzi vevanhu mushure mekunge sekuru vangu vashayika. Ivowo sekuru vangu vainge vaine mubobobo kubva pandakatanga kugara nawo sekuru vakabva vatanga kundidzidzisa vachindirakidza miti yakasiyana siyana vachindodza kuti muti uyu unogadzira mushonga wakati, but ivo sekuru vangu vainge vangori nhubu, vainge vasingadi kudarikwa nedress, vaingoti kunyange ari mukadzi wemunhu vanenge vachitoda kutorara naye, ende vainge vaine mushonga uya wesweet tongue wekuti wose mukadzi waunenge wangotaura naye anobva atobvuma kuti ange achirara newe. Saka sekuru vakabva vazonditemerera zvekare mimwe mishonga yekuti ndinge ndichidiwa. Nanhasi uno kunyange ndikataura nemukadzi wemunhu, kunyange zvikanzi ndiamai mufundisi, ndarara nevakadzi vavafundisi vakawandisa mukoma zvokuti ndinozotosvika pakutozongobuda muchechi ndava kuona kuti mukadzi wamufundisi anenge atova crazy about me, but inhau yekuti ndine nyora dzandakatemererwa. Nyora idzodzo ndo dzinoita kuti mukadzi wose wandinenge ndada ndinge ndichizodanana naye. But mishonga iyi manje kuti inge ichishanda, weakness yayo ndeyekuti ndinofanira kutoti titombotanga ndazviswededza pedo nemurume wacho kuitira kuti inge ichizoshanda. Saka ndakabva ndazotanga manje kudanana neumwe mukadzi uyu pandakatanga kudanana naye ainge asitomborina more than a month kubva zvatainge tatanga kushanda naye. Saka ndakangomuchiva because ainge atongori nekaface kainge kari pretty, ndikabva ndatongomunyenga ndokubva andibvuma. Saka ndainge ndisingazivi kuti mukadzi uyu iye ainge akasoisa rukawo nemurume wake like kudhara. Ndakangoti ndichingonopinda yeke ndokubva ndatotanga kutonzwa mudumbu mangu mavakurira, ndikatoziva kutoti urwu rwainge rwuri rukawo. Ndakaita laki rekuti sekuru vangu vainge vachiri vapenyu, ndikabva ndakasika ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonoudza sekuru kuti sekuru ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonotaura nasekuru. Sekuru vakabva vazondibatsira, vakabva vandirapa because ivo vainge vachitogona kurapa varume vanenge vabatwa nerukawo. So mushure mekunge vandirapa sekuru vakabva vazoshayika. Kubva zvakashayika sekuru vangu ndo pandakabva ndachizotanga manje kutoona kuti ndatova nemubobobo uye ndinotoboba vakadzi vevanhu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi hazviiti kuti ndinge ndichinyenga mukadzi ange achindiramba because ndine nyora dzandakatemererwa. Yo, strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndaneta, ndava kutofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichingozvipfudza because zvakafanana izvi mukoma. So mukoma nashi inini ndinongogara ndichingorota ndiri kumakuva at all the times mukoma. Handina kana zororo musi wega wega wandinoti ndinenge ndarota, ndinotorota nditori kumakuva ende ndaneta. I feel that I am tired but still kunyange ndikanamata zvinengei ndinongoramba ndichingorota chete ndiri kumakuva. So handizivi kuti ndingabatsirikana sei uye zvekare ndiri kutotsvakawo handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei nekuti ndasvikawo pekuti I think it is far much better kuti ndinge ndichingozviuraya so that ndinge ndichizorora. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahandzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahandzvadzi vedu ava mucomment section.
pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mukoma, inini ndikuda kureurura kuti ndakambodyisa murume wangu tsvina, not because ndichimudyisa tsvina ndainge ndichimupa mupfuwira, but kuda kutongomukaurisa. Murume wangu anorova mukoma, anorova zvezvo zvekuti ahambokunzwiri kana tsitsi, achingokurova chete. So one day ndakangoti iye ari kubasa akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichinyatso kumuprepara a nice meal, ndikabva ndati paribo, ndokubva ndaenda kutoilet, ndikabva ndatoita tsvina yangu pasite, ndokubva ndatora tsvina iyaya ndikabva ndatongoikanda mupoto, ndokubva ndazanganisa, ndikabva ndatora supu iyaya inonzi bisto kuita kuti zvinge zvichinyatso kukorerera, ndikabva ndazomubikira tsvina yangu. Musi wacho ndikabva ndamuudza kuti ini ndainge ndisingadi kudya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahandzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndo secret yangu iyoyo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai, ndine makore 52 years ekuberekwa. Ndinorarawo nemwana wehandzvadzi yangu, but handirari naye physically, but now ndava kunzwa kuti I have to sleep with him physically. Saka ipapapa nditoriwo mubishi rekuti ndinge ndichimunyengerera kuti ange achimbodzoka kumusha, ndinge ndichirara naye physically. It has been my wish all of my life kuti ndinofanira kumborara naye physically, because spiritually ndinonyatsokunzwa achinyatsokundiitira, but iye manje he has a very strong spirit zvekuti dai kwanga kuri kunzi handipote ndichibatsirwa neimwe n'anga yangu iri very powerful, angadai akasozviziva kudhara kuti inini ndini ndinopota ndichirara naye. Saka zvandinoita mukoma ndezvekuti almost each and every night ndinototravela ndichibva kuno kukuzimu, ndobva ndatonoita bonde naye, and iye ndakatomupa mweya wekuti anofanira kurara asina kana kupfeka. Saka iye ndakatoisa mweya paari wekuti at all the times anofanira kurara akashama, kuitira kuti pandinozosvika ndisazonetsekana nekumubvisa hembe, because pandakatanga kurara naye ndainge ndichiti dzimwe nguva ndikaenda ndaibva ndatadza kubata hembe dzake. So ndakabva ndazomugadza mweya uyo unoita kuti ange achingorara akashama at all the times. So mukoma, ndinoti kana ndasvika paya anotomuka obva atondivhurira, obva atoti baby wauya, tobva tototanga kutosika bonde. So inini ndinowanzo kuzvipfekedza fesi yemurungu, anenge achingoona achiita bonde nemurungu, but anenge asingatozivi kutoti iye anenge achitoita bonde navatete vake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo, strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini pandakaroorwa nemurume wangu who is a pastor, automatically I also became my prophet. I even pretend as if I am a real prophetess, but handina kana chandinotomboziva. Zvino murume wangu mukoma, mushure mekunge andiroora, ndopaakabva azondi-introducer to his cult members. So we are like a family, and nguva zhinji tinowanzogara tichingoenda kuNigeria, titoriwo nesangano iro ratinotungamirira, but we are under this other very big prophet. So isusu nguva yedu yekuti tinge tichizovawo nechechi yedu hombe hanzi haisati yakwana, but takatoendawo kuNigeria, tikatoendawo tikabva tatonoonawo vamwe bishop panguva yacho ndo vainge vachitonzi vainge vachipisa chaizvo muNigeria, ndokubva tatopiwa mablessings edu. So murume wangu, when we were on our honeymoon, he said something that was very funny to me, and at that time ndainge ndisati ndatoziva kutoti iyo akatoromberawo ufundisi, akabva ati ndoda kuti unge uchizova mukadzi akafumuka. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandinetsa kuti kuapapa ndiri a pastor's wife ndobva ndanzi unofanira kuva mukadzi akafumuka in secret, ko zviri kumbofamba sei? So with time ndobva akabva
achizondiudza manje kuti iye ainge akarombera zveuprofeti, saka inini ndinofanira kuti ndinge ndichimuhurira. Anozviziva kuti ndinotomuhurira, but iye anongopretenda as if haatozvizivi kuti ndinomuhurira, ende ndinotohura nevana vesangano. Ivo vanenge vachitongofungidzira kuti vari kutongozvidyira amai mufundisi, but no, kwete, atori marituals edu iwayo atinenge tichitoita inini nemurume wangu. Ndakamubvunza kuti ko why is it wakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichikuhurira. Iye akaramba kundiudza kuti why is it ndichifanira kuti ndinge ndichimuhurira, but it seems as if inini pandinenge ndichiita zvakafumuka, iye ndo paanenge achitowanawo maspiritual powers. Uye zvekare akangonditi ndinokwanisa kukontrola vanhu kuti vange vachindipa mari without even questioning. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Saka inini ndakatongopiwa mari nabankuru, vakabva vandibvunza kuti urikuda kuti unge uchienda kunogara kunyika ipi. Ndikabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizoya kuzogara kunoku kuchando kwandiri, but ndakambogara zvangu kuCape Town. Mushure mekunge ndambogara kuCape Town, ndikabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichiuya kunoku kuEurope. So I came here ndichita sekunge munhu ari kuuya kuzostada, but my uncle is the one who has been taking care of me. Saka bankuru vangu ava, he is involved in a lot of government projects. He is a multi-millionaire mukoma, even though you can never find his face on social media, but ndo dzatinototi mbinga idzodzo. So I have a story that I want to share with you. This is the story that has brought me to your platform. Bankuru vangu ava mukoma vakangotanga a very small funeral parlor, zvekutoti kana tega takatoshamisika kuti naimi this guy nemari dzose idzo dzaainadzo, all of a sudden he wants to venture into this business. So munongoziva kuti kana vanhu vane mari dzavo vakasarudza kuita zvavanenge vada kuita, then no one dares to question them. Zvino vakati vatanga chibusiness chavo ichocho chefuneral parlor, then mudzimai wavo akabva azoshaika. So mudzimai wavo akati ashaika mukoma, then zvikabva zvazonzi aifanira kuti ange achienda kunovigwa kumusha, because kwedu tinobva kuchiweshe. So everyone mukoma wose ainge akaungana pamba pabankuru akabva azonzi ange achipinda mumotikari. Ivo bankuru ndo vainge vachazotevera nechitunha vari vega, hama dzaamai guru dzainge dzisipo. Then inini ndikabva ndanzi sezvo ndiri sazita wavo bankuru ndaifanira kuti ndinge ndichisara, ndokubva ndazosara paya. Takabva tazoenda mukoma, and I saw Ivo Bankuru, he was the one who prepared the body of his late wife kugezesa chitunha vakatozvigezesera voga chitunha chemukadzi wavo. Vakati vapedza kudaro ndokubva vachipfekedza, then ndokubva vachizochiisa manje mucoffin, but vakazobatsirwa nevamwe vashandi vavo. But one thing that happened mukoma, when we were getting ready kuti tinge tichitakura chitunha chiya tinge tichichiisa mumotikari mukoma, coffin rakasheka. Ndikatonzwa kutoti amai guru, she was busy banging the coffin. I nearly collapsed mukoma. Ndakabva ndabuda panze ndichimhanya ndichida kutiza. Ndakangonzwa bankuru vachiudza one of his workers to follow me, and the guy followed me and told me to relax. Ndakabva ndazopiwa mapirits. Pandakati ndapiwa mapirits aya mukoma, I just woke up ndikatoona kutoti tainge tatosvika kumusha kuchiweshe. That is what happened. Along the way, I don't even know what exactly happened. Then ndakati ndamuka kudaro, then ivo bankuru vakabva vati wava sei mukomana. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiri right. I was already scared of him. Vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda kunogara kupi. So at that time I did not understand what he was trying to tell me, but with time manje ndopa vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvakawo nyika iyo yandainge ndichida kuti ndinge ndichizomboenda kunogara just for a vacation. Saka ndopa ndakabva ndazosarudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizombouya kuCape Town, ndokubva ndazombouya ndikabva ndazombogara kuCape Town. Then I came here to Europe. Until this day, the thing that happened mukoma, it still disturbs me.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedwe. Akomana kanyika kedu aka katipot country kakatakura kurema. Maybe zvinhu kusafamba kudai, it is because vanhu vakabata too much. Saka mweya yeavo vanenge vaurawa maybe ndo inenge ichingokonzeresa kuti zvinhu zvisafambawo zvakanaka. I don't know, you can tell me what you think in the comment section. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma ndakatengerawo manjuzu. So ndakaenda kune vamwe gogo varikuwa kuchitungwiza uko. Ndakati ndasvika kuya ndokubva vazondiudza chokwadi chavo, vakabva vati ivo vainge vaona kuti pandiri painge pasina mweya wemanjuzu. Ndakarwadziwa ndichibva pamba pavo vachiti zvainge zvisingaite kuti tinge tichipembedza shavi rainge risipo pandiri. Ndikarwadziwa. Sezvisinei ndakabva ndazvoenda paFacebook, ndainge ndagara zvangu ndiine magroups angu. That was when I joined this other WhatsApp group revamwewo vasikana vanoita zvemanjuzu vanogara muGlenora, but vasikana vacho vanoita zvekutengesa miviri yavo. I then went there mukoma kuchinzi kune dina. Ndokubva tatoenda zvedu, ndokubva tatonoita dinner party yedu yemanjuzu kulake. So tichibva kuya I was now friends with this other woman. Saka iye akabva azondiudza kuti she is in the middle of building her house kuchisipiti uko, and I was like saka vanhu muri kuita mari. Akabva ati iwe vana manjuzu vanokomborera ava. Then with time ndopa akabva azondibudira pachena akati ininisha ndakatoitawo zvekutotengeserwa shavi iri. So she then took me, akabva azoenda neni kumba kweimwe ng'anga. Saka ng'anga iyi yakabva yazoenda neni kulake. Takaenda kulake Chivero, ndokubva yazodana mweya yevafi like vakafiramo mulake Chivero. And that woman, she is the one that I am using. Mukomana anondi attractira mbinga. Munoziva dzehe dzinonzi mbinga. Ndokwanisa kungoti so ndakatochila padeni, then munhu anotondifonera like just calling a wrong number. Saka munhu paya pandinenge ndataura naye ndikangonzwa hana yangu ikangoti da, it means kuti munhu iyeye. Saka zvandinoita mukoma ndezvekuti sometimes ndakatozvirelaxira zvangu nditori pamba, then you can just find out kuti mumwe munhu anokwanisa kutongondifonera nemistake, and at that time munhu iyeye achindifonera nemistake anenge atodanwa nemanjuzu acho iwayo ari pandiri andakaita zvekutengera. Munhu iyeye sometimes anenge aine mari, pamwe anenge atobva kumusha auya kuzotenga kana ngoro kana magejo or whatever. Munhu iyeye anenge aine mari. So ndinobva ndazotanga kutaura naye, ende ndinobva ndatomudza kuti ndoda kuti unge uchimira pakati, ndikuya kuzokupika up. Ndakatosvika pakutotenga motikari nemari dzandinopiwa nevarume ava who just come into my life randomly. Ndakatombonosangana nekamwe kadhara kakatongondifonerawo by mistake paboka apo kainge katori nemari mushure mekunge kabva mukutengesa fodya. Ndikatoenda ndikanokapika up, then ndikabva ndatodzoka nako kumba kwangu usiku hwose mukoma ndichirara navo mudhara vaya. So usiku hwose tainge tichingoita bonde. Ndokubva ndazomutorera almost all the money that he had, ndikaenda ndikangonomusiya zvangu kumbare. So mukoma ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Zvangu handidi kukunyeperai, zvangu zvakazoita vasikana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahandzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi zvangu zvaita vasikana, zvangu zviri kuita. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vahandzvadzi vedu ava mucomment section. Kutengera hanzi ndakatengera mweya wemanjuzu. Takaenda kulake Chivero, ndokubva tadana mweya yevanhu vakafiramo mulake. Then ndikabva ndazosarudza one. Strange things do happen in this world.